Ndomutewera kwese ko ndadzidza kumusimbira ndotondera kundifira pamuchinjiko weKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese, nguva dzese ari shamwari yeidi. Ndinotondera Kalvari, ndofarira mutemo wake, ndoda anditungamire. Rudo rwake rwakanaka, rwayereswa paKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese, nguva dzese ari shamwari yeidi. Ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese, nguva dzese ari shamwari yeidi. Ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese, nguva dzese ari shamwari yeidi. Ndinotondera Kalvari. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimi dombo ndiwige, ndimi mutungamiri. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa, kana machinyarara, imwi Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo napo ndasvika nyanza, mananda ondishisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira apo ndasvika nyanza, mananda ondichisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vana vaMwari. Toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi neumwe mukana waatipa kuti tiwane nguva yekuteerera shoko raMwari. Ndoda kukukwazisai mose vateereri mukati menzvimbo kana munyika dzamuri. Ndokukwazisai muzita raJesu. Toda kuti tidzidze shoko redu mukati menguva ino yatichawana shoko redu kubva kuna Timoti wechipiri chapter 3 pavhesi ya1 inoti zvino uzive chinhu ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika. Tiri kusangana neshoko raMwari panguva ino tichiziviswa zvimwe zvakakosha zvatinofanira kuti tizive sevana vaMwari. Vhesi 1 iri kuti panapa pane zvatinofanira kuziva savana vaMwari munguva dzatiri kurarama mazuva okupedzisira. Pari kunzi tinofanira kuziva chinhu ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika. Kana mukacherechedza vana vaMwari muchiona kuti pamazuva okupedzisira nezvinenge zvichiitika pamazuva okupedzisira zvizhinji zvinotaugwa nebhaibheri shoko dzvene ramwari muchiona kuti pamazuva okupedzisira pane nyaya dzakawanda dzinenge dzichiitika dzisingahwisisiki mukugara kunyange muukama kana mukati memhuri kunogona kuti mukati memhuri muwanikwe ugwere kana mukati memhuri mukawanikwa ugwere vanhu vazhinji pane zvavanenge vachida kuziva kuti wagwara mukati memhuri wazogwariswa nei kana mukati memhuri mukafiwa mhuri inoda kuziva kuti wazofa wafa sei pazera raari sei mwana muduku azofa pamakore akadai pane zvakawanda zvinenge zvichida kuzikamwa navanhu pamazuva okupedzisira ndufu dzichiwanda zvigwere zvichiwanda vanhu vanoda kuziva kuti zviri kukonzegwa nei asi panapa tichiverenga vhesi iri kuti pane zvinofanira kuzikamwa navanhu pamazuva okupedzisira muchiona kuti savanhu kana kuti savatendi tine zvakawanda zvatinofarira kuziva zvisinei kana nokuponeswa kwedu muchiona kuti kunyange munharaunda mukati mekugara vanhu vane zvavanoda kuziva kuti muroyi mukati menharaunda munomu muroyi ndiyani vanhu vanoda kuziva kuti unogona kurima kukunda vamwe mukati menharaunda ndiyani munhu wakavaka zvakanaka mukati menharaunda kana muvillage kana mulokesheni wakavaka zvakanaka vanoda kuziva kuti munhu wacho ndiyani pane zvakawanda zvinoda kuzikamwa navanhu mukati meupenyu hwavo wakadzidza kudarika vamwe mukati mekurarama kwatakaita wakadzidza kudarika vamwe ndiyani vanhu vanoda kuziva zvinhu zvakawanda mukati meupenyu asi regai nditi hama dzinodikanwa panguva ino vhesi ine zvakakosha zvairi kuda kuti tizive savana vamwari pamazuva okupedzisira kuchiitika zvinhu zvakawanda hatifaniri kuti titsvake kuziva zvimwe zvinhu zvisinei nokuponeswa kwedu vhesi inoti zvino uzive chinhu ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika ndechimwe chakakosha savana vamwari chatinofanira kuti ticherechedze tizive pamusoro pacho kana tikasaziva chinhu ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika ticharashika kunyange nekurashikigwa neufumi hwatinenge tinahwo nokuti patichasvikigwa nenguva dzokutambudzika semhuri patichasvikigwa nenguva dzokutambudzika mukati mekurarama kwedu kwatichasvikigwa nenguva dzokutambudzika tirimo mukati memichato yedu kana tikasaziva kuti mwari wakatirayira kuti namazuva okupedzisira munofanira kuziva kuti chinhu chakadai chinofanira kutisvikira kana tikasazviziva tichapedzera fuma kupedza mari zhinji kuparadza kunyange matanga tichitsvaka kuti sei tazosvikigwa nenhamo dzakadai saka jesu unotsanangura mashoko aya pana john chapter 16 pavhesi ya 33 unoti ndinoreva izvozvi kwamuri ivai nerugare muna jesu nokuti panyika munotambudzika asi panguva yekutambudzika jesu unoti vakaropafadzwa vachasvikigwa nokutambudzika uku vari muna jesu jesu unobva ati ndinoreva izvi kwamuri pachasvika nguva dzokutambudzika munofanira kuti mutsunge mwoyo nekuti ini jesu wenyu ndakararama panyika ndikasvikigwa nenguva dzokutambudzika asi ndakatsunga mwoyo. Saka ndiri kuti hama dzinodikanwa, pane zvatinofanira kuziva. Ngatimbosiyana nokuziva zvimwe zvinhu zvisina nebasa rose. Ngatiregei kutsvaka zvakawanda zvatingada kuvhendenyura mukati meupenyu kuti tizive pamusoro pazvo. Zvizhinji zvatinoda kuziva zvichatisiya tine maBP, zvatinoda kuziva zvichatisiya togwara. Ndiri kutaura kunyange pamusoro pamadzimai vakatsvaka kuda kuziva kuti ndini ndoga here ndiri kudiwa nomurume wangu kana kuti pane umwe uri pasaidhi ari kudiwa nemurume wangu. Vakadzi vazhinji vakavhendenyura nyaya dzakawanda, vakabata vakaziva zvimwe zvinhu zvaya zvisinei navo. Uchiona kuti pakuda kuziva zvimwe zvinhu zvinokukanganisa kunyange utano, zvinokukanganisa kunyange pamararamiro ako. Asi kana pane chunhu chatinofanira kuziva savana vaMwari, tiri kunzi nevhesi namazuva okupedzisira, tinofanira kuziva chinhu ichi kuti nguva dzokutambudzika dzichasvika. Saka tikaziva shoko iri savatendi, handinetsani navanhu. Kana ndikagwarigwa nemwana, ndasvikigwa nenguva yakadaro, handinetsani navanhu. Kana ndikafigwa mukati meupenyu hwangu, kana ndaziva nguva dzokutambudzika, handinetsani navanhu. Chero mwana wangu akafoira, handinetsani navanhu. Chero ugwere hukasvika, mwana wangu akarashika fungwa, handinetsani navanhu, nekuti ndinenge ndichiziva kuti Mwari wakandizivisa kuti namazuva okupedzisira unofanira kuziva zvinhu zvakadai, kuti nguva yokutambudzika ichasvika. Nemhaka izvozvo, hama dzinodikanwa, wanga uri munamato wangu kuteerera kwawakaita mharidzo uri kwawakagara uri ikoko. Ziva chinhu ichi, kuti pachasvika nguva dzokutambudzika haufaniri kubva pana Mwari, nemhaka yekuti tagara taziviswa kuti nguva dzokutambudzika dzichasvika. Kana ukadzitarira nguva dzacho dzenguva yekuti unopinda mukati mematambudziko, kana ukasaziva Mwari, kana ukasaziva shoko, unobva pamberi paMwari nemhaka yekuti wasangana nenguva dzokutambudzika. Asi Jesu uri kutizivisa, zivai chinhu ichi, vana vaMwari, namazuva okupedzisira akafanana naano atiri, nguva dzokutambudzika dzichasvika. Saka shoko rangu panguva ino rinoti chero nguva dzokutambudzika dzazokusvikira, ramba wakamira pana Mwari. Nguva dzokutambudzika dzazo wasangana nadzo mukati meupenyu, hatifaniri kuzobva pana Mwari, nekuti Mwari wagara atizivisa. Haana kutaura zita romunhu uchasvikigwa nenhamo, haana kutaura zita remhuri, uri kutaura kuna vose vakamirira kudzoka kwaJesu kechipiri. Kana tichida kuzoponeswa, upenyu hwedu hahurambi uri mutserendende pamberi paMwari. Pane nguva dzatichatambudzika takamirira kudzoka kwaMuponesi. Saka zvichaitika tiri munguva dzokutambudzika. Tikatarisa pana Habhakuku, una mashoko aanotiyambira kutambudzika kusati kwasvika. Kune vose vachada kuponeswa, kune vose vachada kundotsika migwagwa yegoridhe, kune vose vanoda kuzopfekedzwa nguo chena tasvika kumusha, kune vose vachada kuzotonga pamwe chete pachigaro naMwari. Habhakuku una mashoko anotaura kuti kana nguva dzokutambudzika dzasvika tinofanira kumira takadii. Pana Habhakuku chapter 3 pavhesi ya 17 panoti ipo panapa, nokuti kunyange muonde ukasatunga maruva nemizambiringa ikashayiwa zvibereko, kunyange kubereka kwemuorivhi kukakona, neminda ikasabereka zvokudya, kunyange makwai akapera muchirugu, nen'ombe dzikashayikwa mumatanga. Vhesi 18 inoti, kunyange zvakadaro ndichafara kwazvo muna Jehovha, ndichava nomufaro muna Mwari weruponeso rwangu. Hama dzinodikanwa, Habhakuku uri kuburitsa pachena nguva dzokutambudzika dzichisvika, uchisangana nezvausina kumbosangana nazvo kubva wakaberekwa. Nguva dzokutambudzika dzinochemedza. Nguva dzokutambudzika dzaunovata usiku hwese mapilo achinyorova nemisodzi, upenyu huchishanduka, uchiona kuti pano ndasvika panguva yekutambudzika. Habhakuku unouyisa fungwa yakatinakira savana vaMwari. Habhakuku unoti zvose chero zvikandiwira, kunyange muonde ukasatunga maruva, tanga tambojaira kuti kana mvura yoda kunaya tinovona nokutunga kwemuonde maruva, toziva kuti zhezha rava pedyo. Habhakuku unoti chero ukatarisira muonde kuti iko zvino maruva anofanira kutunga, wakatarisa pamuonde kuti maruva anofanira kuvapo. Habhakuku uri kuti chero muonde ukasatunga maruva, ndichafara kwazvo ndiri mukati memba yaMwari. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, pane nguva yatinotarisira zvakawanda zvatinenge tatarisira. Unorera vana ugovakudza nezhira yakanaka, ugovapfekedza vagoyevedza dziri mhandara dzakakwana pamberi paMwari. Pane nguva yaunotarisira kuti pava nemhandara dzangu apa ndinofanira kuva navakwasha, asi wakatarisira kutunga kwamaruva, uchitarisira vakwasha mukati memhuri yako. Maruva anokonewa kutunga, vana vagogara pamba vagoshayiwa kana munhu unoti tidevo. Makatarisira savabereki, mune mhandara mbiri, mune mhandara nhatu, mune vanasikana vana vakanaka pamusha, muchitarisira kuti panguva iyi maruva pamuonde anofanira kutunga. Mozvitarisira, movona kana pasina mukwasha. Makatarisira vakwasha, munoona mwanasikana unomitiswa, moona mwanasikana wepiri womitiswa, moona mwanasikana wetatu womitiswa. Kutunga kwamaruva pamuonde kunokona. Ndopari kunzi naHabhakuku, panguva iyoyo ndakatarisira kutunga kwamaruva pamuonde. Chero muonde ukasatunga maruva, kunyange zvakadaro vana vakasarovogwa, kunyange zvakadaro vana vakasarovora, panguva iyoyo Habhakuku unoti ndichava nemufaro ndirimo mukati memba yaMwari. Saka neimwe zhira Habhakuku unoti zvandinenge ndakatarisira kana zvikasaita nezhira iyoyo, kunyange zvakadaro pana Mwari handibvi. Habhakuku unoti chero nemizambiringa ikasabereka zvibereko, takatarisira zvizhinji mukati meupenyu kuti pane zvinofanira kuita zvibereko mukati meupenyu hwedu. Vana takadzidzisa, tinodzidzisa vazhinji takatarisira kuti pazvibereko zvavana vangu nokudzidza kwavakaita panofanira kuita zvibereko, vana vanofanira kuzotichengetawo. Habhakuku unoti chero mizambiringa ikasabereka zvibereko, kunyange zvakadaro tichafara mukati memba yaMwari. Unogona kurovora mwana wako agorovora, mwana wako agorovogwa, makatarisira makore arovogwa mwana zvakanaka, mwana agochata kuchechi, vanhu vagopemberera zvakanaka, asi panguva yekuti vana vanofanira kuita zvibereko, 2 years mumuchato, 3 years mumuchato, ndiri kutaura pamusoro pemwana wenyu mhai watova ne7 years arimo mumuchato, asi zvibereko zviri kushayikwa. Ndiri kutaura newe hama yangu une 8 years, 10 years wakachata, asi zvibereko zvavana zviri kushayikwa mumuchato. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, panguva yakaoma saizvozvo, Habhakuku unoti chero muzambiringa ukasabereka zvibereko pamberi paMwari hatifaniri kubva. Tinogona kuponeswa tisina vana vatakabereka, tinogona kuponeswa chero usina mwana wakachata. Saka Habhakuku unoti pane matambudziko atichatarisana nawo, pamatambudziko atichasangana nawo, hatifaniri kubva pana Mwari. Habhakuku unoti tinofanira kufara kunyange kubereka kwemuorifi kukakona. Habhakuku unoti chero makwai akashayikwa muzvirugu, chero ng'ombe dzikashayikwa muzvirugu, kunyange zvakadaro tichafara tiri mukati memba yaJehovha. Wanga uri munamato wangu, hama dzinodikanwa. Handizivi kuti chawanga unacho mukati meupenyu chii, asi iye zvino chasvika pakushayikwa. Vamwe vakarasikigwa neufumi. Zvakanga zvisina kudaro pamazuva enyu baba, ufumi hwenyu hwakaenda nemhepo. Asi ndine shoko guru panguva ino yandiri kuti chero zvose zvikashayikwa mukati meupenyu hwenyu, Habhakuku unoti kunyange zvakadaro ndichafara ndiri mukati memba yaMwari. Hameno kuti chawashayiwa chii, hama dzinodikanwa. Kuda kushayikwa kwebereko, kuda kushayikwa kwebasa, kuda kurasikigwa nehama, vamwe varasikigwa neutano. Zvakanga zvisina kudaro pamazuva ako, waitovavo headmaster uchimira mberi kwevana, utano huripo, uchifamba wakachangamuka. Asi iye zvino kwasvika kuti makwai ashayikwe muchirugu. Panguva yawavaiko zvino, une zvakawanda zvawakanga unazvo, une zvakawanda zvawakanga uchiita, wakanga une basa guru, uchitokora mari huru, asi kuteerera kwawakaita mharidzo wakarashikigwa nezvawakarasikigwa, ukashayiwa zvawakashayiwa. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, panguva yakadaro uchiwigwa namatambudziko, Habhakuku unoti kunyange zvakadaro ndichafara ndiri muna Jehovha. Wanga uri munamato wangu, hama dzinodikanwa. Munguva dzino dzamakateerera shoko, chii chawanga wakatarisira kuti chibereke? Chii chawakanga unacho chawava kushayiwa? Habhakuku unoti chero zvakadaro, chero zvose ndikarashikigwa nazvo, kunyange zvakadaro ndicharamba ndichifara ndiri mukati memba yaJehovha. Teerera mutendi, ndiri kuti kana uchida kuvona kuti kunamata kwako ndezvokwadi, ndekwezvokwadi pamberi paMwari. Hatinamati Mwari tine zvunhu, hatinamati Mwari nokuti takafuma, hatinamati Mwari nokuti tinofamba nedzimota, hatinamati Mwari nokuti tichine mari, hatinamati Mwari nokuti ufumi tichinahwo, hatinamati Mwari nokuti tichiri vatano. Kana uchida kuzvivona kuti kudenga uchainda, Mwari unonamatwa panguva dzokutambudzika, Mwari unonamatwa panguva dzokuchema, Mwari unopiwa nzvimbo yake zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Une zvawaiva nazvo asi usisina, uchiramba uchinamata Mwari. Ndo zvinonzi naHabhakuku, kunyange zvakadaro ndicharamba ndichinamata Mwari. Ndiri kutaura kudai kune vatendi vazhinji vaizikamwa namazita panguva yavo. Pavainyanya kuda Mwari ndo pavaiinda kuchechi nenguva, pavainyanya kunamata Mwari ndipo pavaiva nemari zhinji, pavainamata Mwari ndo pavakanga vasati vambofigwa, pavainamata Mwari ndo pavakanga vari mamaneja kubasa, pavainamata Mwari ndopava vasina kumbogwara kana kugwarigwa. Ndiri kutaura navatendi vazhinji vaisika mwana mazita, pavakazowigwa nenhamo, pakazokona kubereka muorivhi, pakakona kubereka maonde, pakapera matanga makwai muchirugu, pakapera ng'ombe mumatanga. Vazhinji vaisikamwa savanamati mukati menyika ino vakadzokera sure. Vazhinji vanokonewa kunamata Mwari vanofunga kuti kana usina mari haugoni kunamata Mwari. Vazhinji vanoti kana usina ufumi haugoni kunamata Mwari. Teerera hama yangu, Habhakuku unoisa pachena, unogona kuva mutendi mukuru uchinamata Mwari chero usina mari. Unogona kuva munamati mukuru anotoita zita guru pakunamata kunyange usina mba, kunyange usina mota. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, kana tikanamata takatarisa pazvinhu, hatinamati Mwari unonamatwa nokuti munhu une zvunhu. Chatinoziva ndechinoti kana Jobho achitaura panguva yeufumi hwake, unoti panguva yandakanga ndakafuma, zita raMwari ngarirumbidzwe. Fuma yaJobho yapera. asisina kana chinhu, achigara kumadota, vana vapera, ufumi hwapera. Jobho unoramba achiti, zita raMwari ngarikudzwe, ndakazvagwa ndisina chinhu ende ndichadzokera ndisina chinhu. Ndosaka Habhakuku achitibatsira sevatendi, kunyange zvose zvatinazvo tisisina, tafigwa navarume, tafigwa navana, basa richipera, uchivengwa nehama, wadzingwa basa, usisina zvaunazvo, uri pamubhedha wekugwarira, usisina tariro kuti upenyu hwangu huchafamba sei. Habhakuku unoti kunyange zvakadaro ndichafara mukati memba yaJehovha. Wanga uri munamato wangu, hama dzinodikana, panguva yawakateerera shoko uri ikoko, kuti iwe zvawanga waparadzana naMwari, chaita kuti uparadzane naMwari mukati meupenyu hwako chii? Ichocho ndo chiri kunzi naHabhakuku, chero zvakakuchemedza, chero zvakakugwadza, unofanira kudzokera mukati memba yaMwari undonamata Mwari, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa. Kutambura kwedu hakubvisi Mwari paumwari hwake. Kufigwa kwedu hakubvisi Mwari paumwari hwedu. Kurambwa nomurume hazvirevi kuti Mwari hasisiri Mwari. Habhakuku unoti zvakadaro unofanira kuramba uchifara uri mukati memba yaMwari. Habhakuku uri kuti hapana chero chandee ndakatarisira ndikachishayiwa, chero zvandakumbira kuna Mwari zvikasaitika, kunyange zvakadaro ndicharamba ndichifara ndiri mukati memba yaMwari. Pauro unozombotaura mashoko unenge mufunzo pana chapter 8 dzevaRoma pavhesi ya35, unoti chinyiko chingandiparadzanisa norudo gwaMwari? Kana Pauro achitaura mashoko aya, uri kuhwa kuzipa kwamuponesi kunamatwa kwake. Uri kuona kuti mukati meupenyu hwake Paul hapana chingamubvisa pamberi paMwari. Unobva ataura namazita, unoti chiiko chingandiparadzanisa nerudo gwaMwari? Pauro unoti inhamo here, kuvengwa here, kushayikwa zvekufuka here, kushayiwa zvekudya here? Chero ndikaratidzwa munondo, chero ndikavengwa nehama, chero ndikashayiwa mwana, chero ndikagwara, Pauro unoti kana ndirini hapana mukati meupenyu hwangu chichandiparadzanisa nerudo gwaMwari. Saka neimwe zhira Pauro uri kunoti chero nyangwe zvose zvikandiwira, zvose zvinenge zvaitika, ndicharamba ndichifara ndiri mukati memba yaMwari. Ungava mubvunzo wangu, hama dzinodikanwa, chiiko chakuparadzanisa naMwari uri South Africa? Chii chakuparadzanisa naMwari uri kuUK? Chii chakubvisa pana Mwari? Isu chatinotoziva icho ndechekuti pamazuva wawakanga uri murombo, wakanga uchida Mwari zvakadaro. Usati wakwira ndege kuinda UK, wakanga uchida Mwari nezhira inoshamisa. Usati wawana basa, ndiwe waitungamira prayer band. Usati wainda Australia, wakanga uchizikamwa uri munhu unoda Mwari. Ko chakuparadzanisa naMwari zvino chii? Panguva Mwari wakakanganisa here kuti akupe mari? Mwari wakakanganisa here kukupa ufumi? Pauro unoti pazvose handina chinhu chichaderedza kutenda kwangu, handina chinhu chichandibvisa pakushumira, kunyange kuvengwa, kunyange kugwara, kunyange ndikawana mari, kunyange ndikafamba nemota, chero ndikava landlord, chero ndikava murocha, chero ndikatengesa cobra, chero ndikatengesa madomasi, chero ndikafuma ndiri mugwere, chero ndikafamba newiricheya, panguva iyoyo kunyange zvakadaro ndichafara ndiri mukati memba yaMwari. Ndiri kuti hama dzinodikana, nguva dzokutambudzika dzichasvika namazuva okupedzisira. Zivai chinhu ichi, nguva dzokutambudzika dzichasvika. Ndakateeregwa navanhu vachine varume vavo vapenyu, ndakateeregwa navanhu vachine vakadzi vavo vapenyu, ndakateeregwa navanhu vasati vambofigwa kunyange nemwana mukati meupenyu. Rufu gwavanoziva. Chakafa chavakabata mukati meupenyu, vakabata DVD ndoravakabata chiri chakafa mukati meupenyu. Vamwe vakabata TV chiri icho chakafa mukati meupenyu hwavo. Vamwe chitunha chavakabata ranga riri bhureira rakafira muchirugu, ndokurubvisa pahuku mhenyu vachiinda kundorasha iri huku yafa yoga. Ndo chitunha chinozikamwa nedzimwe mhuri dzakanditeerera. Zivai chinhu ichi mhai, nguva dzokutambudzika dzichasvika. Nerimweni zuva makarivara muchawa kuti murume waita accident. Nerimwe zuva makarivara muchawa kuti mwana wenyu uri South Africa, uri kukuchengetai muri muHarare, uri kukuchengetai muri Gokwe. Muchawa kuti mwana wenyu hakusisina. Panguva iyoyo nguva dzokutambudzika dzichisvika, ndozviri kunzi naPauro kuna Timoti, unofanira kuzviziva kuti kana wakagarika nhasi hazvirambi zvakadaro. Kana uri mukati menhamo nhasi zvinogona kufuma zvakashanduka. Panguva dzakadaro mutauri unoti ndicharamba ndichinamata Mwari kunyange zvakaoma, kunyange zvakanaka. Wanga uri munamato wangu, hama dzinodikanwa. Takamirira kusvika kwenguva dzokutambudzika. Habhakuku unoti nguva dzokutambudzika dzichisvika hatifaniri kubva pana Mwari. Zvose zvatinazvo zvikashayikwa mukati moupenyu hwedu, tinofanira kuramba tichinamata Mwari. Ndine rukoko panguva ino yandiri kutaura. Kana aripo wakateerera mharidzo, unozviziva kuti wanga aburuka mumuti wekutenda nemhaka yekuti makwai akashayikwa. Kana aripo wakanditeerera, unoti ndandabva pakutenda nemhaka yekuti muonde wakaramba kubereka zvibereko. Kana aripo akanditeerera anoti ini ndanga ndabuda mukati memba yaJehovha nekuti mombe ndandadzishayiwa mumatanga. Kana aripo wakanditeerera panguva ino unoti Mwari ndibetserei, ndakaa ndaita neupenzi, ndakaona mweya urifi wakona kubereka, ndobva ndatiza mukati memba yenyu. Muonde wakashayiwa mashizha, ndobva ndabva mukati memba yenyu. Ndakashayiwa makwai muzvirugu, ndokubva ndatiza pamberi penyu Mwari. Kana aripo wakanditeerera unoti Mwari ndodzoka, kushayiwa zvandakanga ndinazvo ndakanga ndarega kukunamatai. Kana aripo wakanditeerera, ndiri kuti hama inodikanwa, mukana uchipo, Jesu asati adzoka. Hazvinei kuti makwai akapera, hazvinei kuti wakafigwa, hazvinei kuti vana varamba kuwanikwa, hazvinei kuti mhuri haiwirirani, hazvinei nezvinokuchemedza, hazvina basa kuti murume wakafa akakusiyira chigwere. Dzokera mumba maJehovha undonamata urimo, takamirira kudzoka kwaMuponesi. Ndoda kunamata navanhu panguva ino. Simudza moyo wako uri kwauri. Mwari unoverenga moyo, unoziva sarudzo yako, unoziva zvidiso. Mwari, ndiri kuno kwandiri, ndiwe iwo Muponesi. Ndoda kuti ndidzoke mukati memba yaMwari ndikunamatei, nokuti ndanga ndakutizai nemhaka yenhamo dzakandiwira. Ndoda kunamata navakadaro. Regai tiwane nguva yekunamata. Baba vedu vakatendeka vari kumusha kumusoro kudenga, naMuponesi wedu Jesu noMweya Mutsvene, toda kutendai Mwari panguva ino yamatiuyisirawo shoko mukati meupenyu hwedu. Mwari, ndinonamata panguva ino ndichinamatirawo mai avo vanga vaora mwoyo nemhaka yezvakavawira mukati meupenyu, vanga vasingachanamati, vanga vasingachaindi kuchechi. Ndiri kuvanamatira baba avo nemhaka yekugwadziwa neupenyu namatambudziko akavawira. Vamwe kufigwa kwavo hakuchagumi, vanofigwa gore rino, vofigwa gore rinotevera, vofigwa mwedzi unotevera. Vazhinji vatiza pamberi penyu Mwari, vachiti kana imwi Mwari muriko, seizvi zvichindiwira. Tadzidza shoko renyu Mwari, kuti pamatambudziko ose anotiwira, Habhakuku unoti ndicharamba ndichifara ndiri mukati memba yaJehovha. Ndiri kunamatira vana venyu South Africa, ndonamatira vana venyu Australia, ndonamatira vana venyu UK, Botswana nenzvimbo dzose dzevanhu vateerera shoko iri Mwari. Vazhinji vari kuchema varimo muno muZimbabwe pamusoro pamatambudziko akavawira. Ndinovachemera pamberi pechigaro chenyu Mwari. Sezvo matizivisa kuti nguva dzekutambudzika dzichasvika ende dzichatiwira, chitisimbisai sevana venyu kuti patinowigwa nenguva idzi dzokutambudzika tisakutukai, tisakutizai, nokuti munoramba muri Mwari. Tibetserei kuti tirambe tiri mukati memba yenyu tichikunamatai, nokuti kufigwa kwedu hakuchinji umwari hwenyu, kurambwa kwedu hakuchinji umwari hwenyu. Mwari, tibatsirei savana venyu. Ndiri kunamatira vose vanga vatiza pamberi penyu Mwari. Ndiri kunamatira vose vanga vatiza chechi vachiti hatichanamati nokuti nhamo dzedu dzanyanya. Ndinovakumbirira Mwari kuti pavari kuronga kudzoka kuzokunamatai, vagamuchirei nokuti makatambanudza maoko. Maiti enyu Muponesi mataura nesu. Nhamo dzakatiwandira dzinotichemedza, nhamo dzakatiwandira, matambudziko ari kutibaya, tinogwadziwa usiku nemasikati. Asi tadzidza kuti kunyange zvakadaro tinofanira kuramba tichifara tiri mukati memba yenyu. Maiti enyu Muponesi mataura nababawo, maiti enyu Muponesi mataura nomusikana, maiti enyu Muponesi mataura nambuya avo mukutambudzika kwavo, kuti vazive kuti imi Mwari mofanira kuramba muchinamatwa. Maiti enyu Mwari, chitisimbisai tiri mukati mematambudziko, kuitira kuti pacharira hwamanda muchizotora vatsvene navakundi. Tinoshuvira kuti tiwanikwawo takaponeswa, tagona kukurira matambudziko ose mukati menyika ino. Tatenda, tavonga nokuti muri Mwari unotinzwa. Tanamata izvi zvose tichikumbira muzita raJesu Muponesi wedu, amen. Ndinoda rimire moto rakapenyera vatsvene, rakaita vadedenga nekushinga mudambudzo. Uripiko mweya Tenzi wakashingisa Abrama, wakapfawisa Pauro, wamupa simba redenga, simba makapa Elijah, harichipo here nhasi? Rakapenyesa Mozisi, rapa Jobo rukuriro. Tenzi, tonderai kare, mutipenyi tsitsi itsva, apo tomupanyi moyo, tidirei mweya wenyu. Tenzi, tonderai kare, mutipenyi tsitsi itsva, apo tomupanyi moyo, tidirei mweya wenyu. Rukariro oro rwangu rosembire kuna Kristu, handinawiri nemunhu asi muzita raJesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo ndeyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Kuti awikwa nerima, tsitsi dzake ndokarira, mumhepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo ndeyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Isifungo siqinile kulabo abathembile, nanxa mina ngithangele uJesu ngisamthembile. uJesu. Jesu Kristu Kristu ithwala konke kunye kuzodlula kuzodlula konke kunye kuzodlula kukhala ithilongo kuyena Yena ngikhuphukele ngigqokise Ngigqokiswe ngobungcwele esigodlweni esigodlweni ngiyovela uJesu Jesu Kristu Kristu ithwala konke kunye kuzodlula kuzodlula konke kunye kuzodlula kuzodlula uJesu Jesu Kristu ithwala konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula kuzodlula konke kunye kuzodlula kuzodlula konke kunye kuzodlula.